Pave nenzira itwa yakachipa yekutumira nayo mari ku Zimbabwe kubva ku South Africa. Tinoiti Hello Paisa. Unongobadara 5 rand per 100 rand yaunotumira na Hello Paisa. Tambira mari kuma telecash agent kana kuti kuisirwa mari yako mu bank account. Chinongodikanwa ipasipoti yako. Taurira hama neshamwari dzako dziri ku South Africa kuti va download Hello Paisa app pa Google Play Store. Hello Paisa ndiyo nzira yakachipa yekutumira nayo mari ku Zimbabwe.